Vanotadza kusvika pachechi pana vamwe nekuti audzwa kuti uneka softers. Aiwa baba. Dedha havadi kuti ndinde kuchechi. Dedhi vapi? Vanoudza mudhara wako kuti mari yotsvakirai kuno ndasiya ndaisa pasi pechimeti. Ndiri kutsvaga madzimai emuretreat anoti zvakaipei kunamata Jesu. Zvakaipei kunamata Jesu. Anotiza nelife yake. Vana baba vari muretreat vanoti taneta kuchaya mapoto, taneta kushandiswa navamwe, taneta kutambira mapinatsi, taneta nemamhepo engozi. Rega ndiende kuna Jesu. Kana kune chinhu chekudadira ngachive chimwe chinhu kwete Jesu. Chingadadira navakomana vedu navasikana vedu, but inoti Jesu muridzi weupenyu. Ndinotsvaga noti mufundisi, ini ndaneta nemamhepo. Muri kundinzwa here retreat? Anoti ndaneta. Unoziva here ndikanibokubatisa Rias? Musi wakayambuka bhodha uchiuya kuno iwe. Asekuru ndo pavaikanda fodya pasi. Vachiti tinoda kuona kuti chii chinobuda kwaayenda. Wakatombouya ukaedzawo kutsvaga vasekuru vako muno. But rega ndikuudza kuti ukaita system yekutambira kuteritori yemwe yechina, you will never win the battle. Because vanorwa newe asekuru vakaspecialize nebasa ravo kubva pauduku hwavo. Now iwe wakuda kudzidzira wamuno muCape Town. Ndauya kuzokuudza manerano yekupopota igadziri marriage. Pawakabata message kuti anodanana naRudo, akangobva kuna Rudo akaenda kuna Tatenda. Pawakabata yaTatenda ukapopota, akabva akaenda kuna Mary. Ndauya kuzokuudza manerano kupopota kupedza nguva. Wadi kupinda mumarriage na Jesu anodzikamisa mamhepo. Baba vanoti vakazvikonewa vadzidzi. Bhaibheri rinoti Jesu akati uyai naye kuno. Paari kuda kunzi mwana ane mamhepo afambe wainde kuna Jesu. Bhaibheri rinoti mamhepo aya akabva amudonhedzera pasi futi. Eso ndine vanhu vane hana dziri kurohwa nehana vari mudzimba dzavo. Achizvibvunza kuti ndoenda here? Paari kuda kusimuka kuti auye pano kudai, mamhepo ekumusha kwake aya anoti unoda kutibvisa pauri kuti tiendepi? Anobva amudonhedzera kudzokera kunogara pasofa. Kune mamhepo ane system yekudzivisa vanhu kuenda pane life yavo. Zvino manerano ndo mamhepo andavinga ane system yekubata upenyu hwako kuti utenderere panzvimbo imwe chete. Wava nemakore mangani uri muCape Town, asi chawakaita chabuda chi? Ndingokuudza kuti kana ndawana Jesu ndakwana nezvinhu zvose. Kunyangwe ndakarara ndiye anorwa nezvinonditsvaga. Kunyangwe ndakasvinura anoona zvandisingaoni. Pakanzi handipfuuri kana ndina Jesu ndinodarika. Pavakati handivaki kana ndina Jesu ndinorufa. Pavakati handipindi kana ndina Jesu ndinopinda. Vamwe vari kutondiignowa vachiti aiwa isusu tichiri vasikana ka ndozonamata Mwari ndaamai. Hausi kuona kuti zera rako rava ramai but zviri kubhainda. Naindiudzei, pane mwana here akakrosa bhodha kubva kuZimbabwe kuti ndoenda kunotsvaga basa? Zera rava rababa iri but zviri kuramba. Wanzwa pauri papo ende ndiri kunatsoprofita iwe. Wanzwa nekuti tora juzi rako rawakakanganwa nikanitarisa. Exactly zvandiri kuparidza izvo ndo zviri kuitika mulife yako izvozvi.
unogara wakapiwa red card nemhaka yei nekuti pauri pane muchembere anopota achiti kana wasvikawo pabhebhi ambuya ndo vanotanga kuonekwa. Saka musikana anoerekana atongokuti ndichadi zvandichina zvekuita newe, anobva abuda zvekukangana nejuzi rake. Ndangariro dzakutambudza zuva nezuva unoplaya fanika kufarira music. Tora juzi rako rawakakanganwa ndikaritarisa ndoshaya ruga. Imbotsokorodza futi. Juzi rako rawakakanganwa ndikaritarisa ndoshaya rugare. Wabaiwa nekutarisa juzi, uchishaya anorora, uchishaya wekurora nekuda kwemamhepo anokuwisira pasi. Paunoda kusvika pamereje, mamhepo anokuwisira pasi. Asi ndauya manherano, ndatitora Jesu uyo, ndatitora Jesu uyo, ndatitora Jesu uyo. Kamandarabosh Katamarabosh. Zvakaipei kuti ugamuchire Jesu manherano. Vana baba nana mai muretreat, I am here for nothing else but the name of Jesus. Let this name only be praised. Zvakadii kuti zita raJesu iri rimbotongawo mumba menyu, mumbotanga kuonana muri dhedhi namama pane kugara muchingokweshana vanhu vaviri mumba imomo. Ndauya kuzokuudzai kuti awana Jesu awana rugare. Handisi kukudaidzira kwagwenyaya iwe, handisi kukudaidzira kuFM, ndiri kukudaidzira kuna Jesu, ndiye mambo wamadzimambo. Come and receive Jesus Christ tonight. Amen. There is no other name. Hallelujah. Zvekuchechi zvinonetsa. Nani ngambodi zvekuenda kuchechi. Takamboipinda ka. Iye FM yekwakuruga yainoenda kurufaro. Takatomboipinda kuZimbabwe. Ende vanhu vacho vanonetsa. Naimi kana chechi ikanetsa. Inganetsa semanetsera anoita mukadzi wako kuti unorara na 3 wechitanga basa na 5. Kwa zvino uchiri naye wana achinetsa kudero. But kuchechi ndo kunonzi vanonetsa ndiko. Ndekupi kunonetsa zviri nani kuchechi nomba mako. Mune murume anoseva kuti hanzi insurance yachireva girlfriend. Usanyepa kuti kuchechi vanonetsa iwe. Hey. Yeah. Hapana zvaungamborizena ipapo. Panze ndo paunongoratidza wivi kuti haiwa upenyu huri right, but ndati Zakia anonzi hande kumba kwako ndo kune nyaya. Nasi ndauya muretreat ndiri kuti ngatimbopinda mumba mako. Mumba mako ndo mune nyaya iwe. Amen. Baba vanenge vakatarira kunorth, mai vakatarira kusouth. Satani ari pakati akadai maoko. Achiti ndoda kuona kuti muri murume nemukadzi here mumba muno imi. Indauya kuzongokuudzai kuti let us receive Jesus Christ. He is the only man who can mend the broken hearts. Anorapa moyo, anotipa kuregerera kune vakatitadzira. Ndiye oga anogona kudhila nezvanetsa mumba medu. Hatifaniri kujusa life semagetsi. Mwedzi nemwedzi unoenda kuchipatara kuti uone kurarama. Tauya kuzoti wawana Jesu wawana upenyu. Come and receive Jesus Christ. Amen. Chero kasadavira ameni wandinzwa. Amen. Izwi rangu riri kusvika chero kuupstairs ikoko. Ndauya kuzokunyengetedza manherano. Imbouya ugamuchire Jesu. I know you have tried so many solutions, but they never worked for you. Come and receive Jesus Christ for free. Amen. Ndiri kunzwika here retreat. Toda kumboti guta rino Satani ngaamboshaya pekubata. Pa next door pako ngawane pachipisa. Ndava varimo vagamuchira Jesu. Akakwira mudenga umo ngamupise. Ndava varimo vagamuchira Jesu. Ngarimbova guta rakatengwa neropa raJesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen.
Satani, manerano pane wandiri kukakata nenyasha dzewakandituma. Murume akarembera pamuchinjikwa anditumira vaviri navatatu vati enda unotora kuretriti, vabve murima vauye kuna Jesu. Pana ari kuzvinzwa mufundisi zvamataura ndo zviri kuitika mumba mangu. Ndauya kuzongoprofita kuti ndatumirwa iwewe. Don't worry about what other people are thinking about you, but worry about yourself tonight. You never know vana baba nana amai, maybe ndo kutopedzera kuonana nekuparidzirana asi tisati tasangana kudenga. Imbopa upenyu hwako kunashe. Try this Jesus. I know he works. He changed my life. He can change your life too. Taiva akopa kuti vanhu vaye vatanga asi akati zvuva nerudo. Mwari uyu ane nyasha. Kuuya pana hakusi kushaya zvokuita. Titori varume nevakadzi vane zvokuita, but kune chinokosha chinonzi Jesu. Rega kudadirwa navanhu, rega kukongulutirwa life nevanhu. Kuna Jesu wakurangarira. Oh, ndauya na Jesu, ndauya na Jesu, ndauya na Jesu. Amen. Uri kundinzwa here mwana wamudhara? Ndauya kuzoudza retreat kuti vakanga vajaira kukuona uri murwere, uri panhowa, uchidadirwa nemudzimai nemurume mumereji, vana vachitadza kuroorwa nekuda kwemamhepo, but rwendo rwuno vachabvunzana vaudze kuti ndakawana Jesu, muchinda werugare. Amen. Hallelujah kuna Jesu. Amen. Hallelujah kuna Jesu. Hallelujah kuna Jesu. Vana mai wendinzwei zvakadii kuti umbotiza navana vako woti mamhepo hangatongi mwana wangu, woti mamhepo hangatongi mari dzangu, mamhepo hangatongi basa rangu. Makore mangani uchiverengera kutenga stendi, mamhepo achiita zvaanoda, girlfriend dzakatovaka from the same account yemurume wako. Iwe uri kudadira Jesu manherano, kwenyu kumushando kune mhiko dzekuti hakuna anovaka, but ndauya kuzosandura chirevo. Ndoti na Jesu unovaka, na Jesu unochata, na Jesu unoroorwa, na Jesu zvinoita, na Jesu unopora, na Jesu zvinoita. Amen. Ndinotaura zvandinoziva. Ndakamuona murume anorapa, ndakamuona murume ane tsitsi. Takamandarabosh. Pana ari kundinzwa here manherano? Amen. Umwe woti nhai vanongoramba vachitaura, konoizi havainzwe here yatiri kuita. Ndakatodaidzirwa kuparidzira pane noizi, ukatonzwa izwi racho rinotorodza kuti ndere noizi. Ndinoramba ndichiti tora Jesu, retreat tora Jesu, retreat tora Jesu. Tinotsvaga vakomana vanotora Jesu, vana baba vanotora Jesu. Amen. Glory. Pavanenge vakuti ndashaiwa, ndashaiwa, iwe unenge uchikwiridzira mafudzi ako zvako. Ndashaiwa. Uchinatsonzwa kuti aiwa vangashayiwa kumwe pati kwandiri. Imboimba tinzwe. Ndashaiwa pam. Ehe. Ndashaiwa, ndashaiwa. Ndashaiwa. Ndashaiwa paumire. Ndashaiwa. Nditerere manherano, kubva manherano asi vachaziva pawakamira kuti ndakamira padombo rinonzi Jesu weNazareta. Kana ndiripo handizununguswi, kana muroyi ngauye, kana zvikombo ngazviuye, kana zvifeve ngazviuye, kana zvidhodha mudhara ngazviuye. NaJesu ndakakunda. Ndashaiwa, ndashaiwa, Ndashaiwa. ndashaiwa paumire. Ndashaiwa pam.
imba ndikunzwe, imba ndikunzwe. Ndashaywa pamire, ndashaywa. Wamufundisi ndashaywa pamire, ndashaywa. Pavanoenda kubhawa vajaira kukuona uriko kubhawa, vajaira kukuona wakadhakwa, asi manherano ndinodhikleya vachakushayiwa kubhawa. Takudhonzera kudombo rinonzi Jesu. Ndashaywa pamire, Ndashaywa, ndashaywa pamire, ndashaywa. Ndashaywa pamire, ndashaywa. kuzvipokera hako ndashaywa, Pamire, ndashaywa. kupfambi hako, Ndashaywa pamire, ndashaywa. kuuroyi wabva uyo, Ndashaywa pamire, maimbomushayiwa, asi nhasi ari kuna Jesu. ndashaywa. Ndashaywa pamire, ndashaywa. Ndashaywa, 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 Ndashaywa pamire, ndashaywa. ndashaywa. Nditerere retreat, ndakukushayisa konge uchibatika, network haichabati, kuzvifeva hauchabatiki, kuzvipokera hauchabatiki, kuzvikwereta hauchabatiki. Ndauya kuzodeclare turning point. Vamwe amai vambofara mumereji, vamwe baba vambofara mumereji, vamwe vana vambofara kwavakaberekwa. Ndiri kunzwika here mwana wamudhara? Manherano asi tochinja rwiyo. Baba nditererei manherano. Ndiri kuda kumbofarawo kani. Ndoda kudeclare mudzimba mamakagara umo, ndakudzinga misodzi, ndakudzinga zvibhakera, ndakudzinga zvikwereti. Ndinoda kuti mumbofara naJesu. Aiwa, uya kuna Jesu umbofara iwe. Haungapedzi lockdown yose uchichema iwe. Uya kuna Jesu, uya kuna Jesu. Haungapedzi lockdown uchichema iwe. Hatingapedzi lockdown yose tichichemaho. Ndati wakakuudza kuti kuna Jesu kunoenda varombo ndiani? Akakuudza kuti kuna Jesu kunoenda vakapata ndiani? Akakuudza kuti kuna Jesu kunoenda vasina mabasa ndiani? Kana newe wakadongorera pawindo pako, dai kwainzi kuna Jesu kunoenda varombo, unofunga kuti mota idzi dai dziri pano idzi? Ukanzi uya ubate murombo unobatani? Hatina kuuya kuna Jesu nekuda kwenhamo. Takauya kuna Jesu nekuti akafanira kunamatwa. Regedza kutomborizena uchidadira Jesu. Tikanzi budisai madigiri tinotoabudisa. Tikanzi taurai nendimi totaura nendimi. Tikanzi chipindai mudrive todrive. Saka ndikakubvunza kuti chauri kuregera kugamuchira Jesu manherano chii? Zvekunamata ndezvemadzimai izvi. Rega ndinatsodzikama. Kana tichitaura zvana baba, hatitauri zvemamiriro ekunze zvesutu netirauzi. We are talking of a dad, meaning one who can meet all the family responsibilities. Uri unatsonzwa kuti apa vakuda kupinda muarea yangu, wanga wakambogara padhuze naadzimai, wakuita uchisuduruka, fanika munhu ndaenda kutoilet, fanika nda kuvata, fanika receive message yeko yabva kubasa. Ndauya kuzokuudza kuti chinopa chiremera baba kugamuchira Jesu. Anondikwanisawo. Muimbo wati anoda kukumbirwa.
zvenyu zvokuswera muchizviita big dara, muchizviita mbinga pakati pevamwe, muchipinda mumba so adzimai vanokufuridzai, murume mukuru kuputana kuita so uchabuda kuverenga mapopo ari mumuti, washaudwa navadzimai. But kunze unenge uchiti zvajesu jesu izvi unodadira anokupa chiremera chekuti vadzimai vagone kukupfugamira. Kana ivo vadzimai vacho vari kunzwawo kuti aya ndinditori you can't see me John Cena, ndokubvisirwa pfuma yekuuya kuzoita John Cena mumba mevanhu. Ndo mamhepo katiri kuti ngaindai. Ndauya kuzongo kugadzirisai. Tete vakazvikonewa, asi Jesu wandauya naye anoita kuti adzimai vati mamukasei dedi. Iye Jesu ndiye anoita kuti baba vaimbonogeza foni iri mukati metrauzi ichiti ikaringa vanomanya kudhaivhira foni vakazara sipo mumusoro kuita fanika kipa weMan U. Handiti hamusi kubatirana mafoni so, but muri kuti takabatanidzwa naJesu tava nyama imwe. Indauya kuzokudzai kuti kana akubatanidzai, kana foni haigoni kukuparadzanisai. Saka chandaresva chii nhai retreat, kuuya kuzokupa rugare panga pasina rugare. Have you tried my Jesus? He's alright. Have you tried my Jesus? He's alright. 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 He's Rovatinzwe. Ndakutopedza, farira Jesu uyu. Imbomufarira praise and worship achiconclude. Chop. My Jesus, He's alright. Have you tried my Jesus? He's alright. Have you tried my Jesus? He's alright. Have you tried my Jesus? He's alright. He's alright. He's alright. He's alright. Yes. Maoko ndizwe, maoko. He's alright. He's alright. Hallelujah! Varikuti Jesu wakanaka, hallelujah! Vanati Jesu wakanaka, hallelujah! Jesu wakanaka. Iba tuoneke guta. Jesu wakanaka. Iba tuoneke guta. Jesu wakanaka. Uyaone tapindo. Uyaone tapindo. Uyaone tapiti. Uyaone tapindo. Jesu chikakarara. Jesu chikakarara. Uyaone tapindo. Uyaone tapindo. Tambira Jesu iwe. Wakanaka. Retreat wire! Retreat wire! From Van Samaria. Atingabudi muguta rino. Tisina kuonekana nehama idzi. Hosa. Ria. Ngationekane. Big invite romte from Van Samaria. Ndikunzwe. Big invite. Retreat wire! Jesus. From Van Samaria. Come here, big invite.
Haleluya kuna Jesu. Amen. Mazita edu ngarege kunamatwa. Yes. Mazita emachechi arege kunamatwa. Mazita evanhu arege kunamatwa. Asi zita raJesu ngarinamatwe. Yes. Ngaritonge muna muretriti. Ngaritonge kumba kwako. Ngaritonge kubasa kwako. Ngaritonge kuvana vako. Manerano zita raJesu ndiro ngarikubate. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Malarabo shaka mandarabos. Uripo wakamira ipapo kotamisa uso wako ndinamati. Mayabo shata. Thank you Holy Ghost. Pawakamira ipapo wakakotamisa uso wako. As you close your eyes this evening, kana uchinzwa kuti nyaya dzanga dzitaurwa idzi mufundisi, imwe yacho ine chekuita nelife yangu, but I believe Jesus has sent you for me tonight. Kalaria mandarabo shata manda. Kana uchinzwa kuti I am one of the people whom you have prophesied, and you feel and you believe that Christ can change you tonight. Christ can change your situation. He is the only man who is faithful tonight to deal with your situation. If you believe that you are the person whom I've been sent for, I want you to lift your hands tonight. Simudza maoko ako kana wanzwa kuti zvataurwa izvi zvine chekuita nezvanga zvichiitika muupenyu hwangu. Mandarabosh. I can see people in the streets raising their hands for Christ. Taka mandaraboshaka. Situation yako is not going to be changed by the preacher, but Jesus is here tonight to change your situation. I can feel the wave of the Holy Ghost. Hatamarabosh. He's taking charge of retreat right now. He's moving into somebody's bedroom tonight. He's touching somebody's husband tonight. He's transforming somebody's marriage tonight. He's reconciling a couple tonight. Oh, the Holy Spirit is here. I can feel the anointing. It is moving all over the place. Katamarabosha terebesa. Yatamarabosha. Mazita Jesu manerano katatarabababasha. Yekelerebe tena mandarabasana. Mazita Jesu manerano. Muridzi wa upenyu, muridzi wa nyika, muridzi wa retreat Baba. Zvamakandituma kutaura ndozvo ndataura. Manerano Baba, izwi rangu nevhoi neshoko ramandituma. Let it be the seed tonight that is going to germinate in retreat, so that your people may worship you in truth and in spirit. Dinokutendai manerano Mwari. Imi munosandura zvinhu, imi munosandura kurarama kwevana vevanhu. Mbiri ngairege kuuya kwandiri, asi ngaidzokere kuna mambo wamadzimambo, iye wakasika denga nenyika. Baba, tazviitira imi moga Mwari, kurege kuwana anopambiri kumazita edu. Ndanamata nekutenda muzita raBaba, neromwanakomana, neremweya mutsvene. Amen. Omberera Jesu manerano. Aripo here ari kuti mufundisi inini ndiri kuti